kupenga here kuti vataura kuti munhu wationera muviri wangu. Endi vachitaurwa pavairara navo vachiudzwa kuti ndakarara nemi kumba kweshamwari yenyu, ndikarara nemi mumba mangu, ndikarara nemi mumba mangu, vachitaura padare. Handiti mafo chii chingafunge munhu nyange ukanzwa nemari baba vekwenyu, munhu achifamba mustriti umo ongofunga kuita utsinye hwakadaro hwokuti ndakarara navo vakandinyenga. Nyange Mwari havadi zvinhu zvakadaro. Hakuna munhu wechikadzi pa10 vakadzi tinogona kushaya 1 ane pfungwa yakapusa kudaro, kunze kwechibhanditi chete chekuti munhu makanganisana mamhenge muchidanana, munhu wosvika pakuti andirepa, munhu azodii. Ndozvinhu zvatotarisirwa zvinogona kuitika, kwete nyaya yekuti munhu ataura kuti ndakanyengwa nababa ndikarara navo pakati nepakati, achiverekerwa munhu vachitaura kana vachifunga pfungwa dzakadaro. Vanhu vanenge vane mwoyo wakaipa. Maya vari kugarirwa pasi avo, maya vari kugarirwa pasi avo. Mungatondiuraye zvenyu mambo nekunditonga. Maya vari kugarirwa pasi avo. Izvo zvakabviswa kuenda kumusha kunohwandiswa kuti vanzi vakaramba kuti nyaya ite value kubasa. Ava vari kugarirwa pasi maya ava. Kubasa kwenyu izvezvi mambo pana ndichida kusvika muna uzoneti kundisvika. Handiti ka ndakandichiti musi wa5 handiti ndo watiri kuti vakaudzwa nemurume wava. Ko ava vakazenge vondienderei kun'anga kana kuenda kwazviba kunonditsvagira kuti tinde zvekuglazi vachitotaura nemameseji. Baba ava vakauya nesimba rekuzoti vamhangara. Handiti ka mushure mekunge ndakuti nyaya yenyu yamakuramba muchitaura. Ndanga ndichifunga mastatement nekuita sei. Saka ikatorwa pasocial media inobuda iri zvairi. Baba ava mushure vakataura kuti ndakanyenga mai ava asi handaurara navo. Mese maizvinzwa vachitaura, but voya panapo kuti handina kutaura kuti ndakaningirira zvakandibata usingatomboita. Kana uchingakuya kwapiru, uya kwapiru nedzimwe nyaya nemamwe mastatements, kwete kuti unoramba zvaunga uchitaura daro. Handirware kai. Ndingati munhu zvawataurapo ndotadza kuziva kuti wakataura kuti chii. Ndopa mutongo kumunhu ari kuramba kuti handina kunyenga munhu, ndokupa mutongo ndiye ndichirwara. Hazvisiri izvozvo. Itorei ibude panhingi panhingi pekuti munhu zvaanenge achitaura zvinobuda, toti izvozvo tingada kuti playai nhingi yenyu vakomana, tinzwe kuti munhu aitaura kuti chii mudaro, tisaite kunge tinopenga. Tsanangurai musiyamo zvamamiri kutsanangura. Baba ava vasvondora pfuura vakatomwa nenyaya yokudanana namai avo. Adzimai venyu mavasiya here? Vangu varipo. Mzerapi ambuya vakanga vachiramba here baba kuti vakanyengana nemukadzi? Mwana aichema vakaguma kudaro vanyengana, asi vakazodzoka kutaura kuti handina kutaura izvozvo. Just imagine 55 years pandiri panapa. Handimwe doro handina kubvira ndakarimwa pakuti munobvunza kuti maybe banga achitaura akachakwa. Yendi baba vadzoka kudare neappeal vachiramba statement yavakambotaura wani, vachiramba zvakare kuti havana kumboamai. Saka baba ndozvamawanazvo here kudarira nhasi Mungu mama chitaurira inaripinzirwa munozvizosoka tichiaandisirichizwa. ini nyaya yangu yandauya nayo ndeyekuti pamutongo wakabuma kana mataurwo wakaitwa munomu ndakaona kunge ndiri kuda kubirwa. uchibirwa nani? Neava pakuti ndakadanana nemukadzi wangu, nekuti musi inini shoko randakangonzwa ndekuti mai ava havanyepa, wakana mukadzi akasvika kudai haanyepi. Ini ndakatobva ndatongovhiringika kana pakutotaura, handina zvimwe zvandakawana kutaura zvakadii zvakawanda nedare. Asi amwaziva apa ndapomera ima, ndakupomera imini, ndopomera vanyebi ava
mukadzi akasvika kudai anganyebei. Iwe munhu akakwiriwa mhana utaura mhani munhu amukwira mhani iwe. Mukadzi ataure kunyaya yekukwiriwa nemunhu mhani asina kukwirana naye. Ndo zvandiri kuti imbavha zvinhu zvavakaronga izvi zvekuti chii ndinoda kutangira kuti vakandinyebera. Saka ngurai mase kamusetso papiro. Uyu anotaura kuti mwana wangu ndiye akatanga kusvika pamba pake ndokuti azive mumanaro. Akadaro handiti asi ni mwana wangu akanga asipo panapa asi akatotongerwa kuti akasvika zvichokwadi. Mwana wangu haana kusvika kumba kwomurume. Ndakuzodzokera kumba. Haana kusvika kumba kwomurume. Imi nhasi zvamauya muchiisa defense yemwana mauya naye. Mwana wake handina kuuya naye. Ipapa hangu ndoti mwana ndiye atanga nyaya ndinga. But ndine date randinoda kubata. Rokuti murume uyu anoti musi waazobva kubasa. Ndo musi waaziva waazoya manheru akuudzwa nemukadzi kuti takadanana zvishu. Haana kudaro here. Sedari. Hauna kudaro. Kuti musi wemanheru awabva iwowo kubasa ndo musi wawaudzwa nemukadzi. Sorry mama. Inini kuti ndizvizive zvinhu zvakavanzika. Kuti ndizvizive mwana wangu ndiye akanoka akazotanga kutonetsana neavo. Kwete kuti hanzi mamesezi ndakazoonawo zvangu kana ekoneti iripo inogona kutotibatsirawo. Motora nhamba dzavo nenhamba dzavo tipedze pane kuti tipedzere dare nguva. Izvozvo zvakatonaka ndinotozvida futi. Asi imi nemuromo wenyu mwana wenyu akanyembera kuti aenda kumba kwavo imushuya kuti ndapinde nyaya yemurume makapomera mamusiri mwana andati hangu sekuti mwana akataura pandiri kuda ndepekuti date racho iroro ivo vanaro here yavo ravanoti ndo musi wavasvika wasvika mwana wangu akasvika kumba kwavo vanaro here ungarizivewo here umwe wangu ndoriziva musi wa5 musi wa5 ndakati ndichibva kubasa ndaida kuenda kumondoro ndakabuda na9 ndichibuda ndichisvika pamba ndakatoona uyu murume aripa ana mai avo akatoti hamuri kudiwa nababa zviri kunzi kune mwana asvika kumba uko achitaura kuti siyanai nemukadzi wavo nababa vavo nababa vavo zvakanzi zviri kunzi kune mwana ndiye mwana muchidiwa mutoda unyebera iye ndokuti ndiri kuti akanga akutaura ndimai ava vachiudza ava nokuti vakasvika ava baba vatove pamba pamaya mai ava vachiudza murume wavo baba vamuri kuona vauya pano nenhau yemwana anzi abva kumba kwavo anga achinetsana nadzimai vavo kuti siyanai nababa vangu anzi kupomerwa amazacho zvaakupomerwa achinzi anzi nhasi mauya kuapike nenyaya yamunyadzidzima because it depends she was supposed to be here kana kuti ari murume akadai panapa achitaura ega muchiti uyu mwana wangu yarapo mwana wachona ndiye ari kunzi akaenda kuna baba ava kunodii kunotaura achitaura handiti mwana tomubvunza tine mabvunzira tunoita vanhu ipapa ndo pandakaitira appeal kuti ko pakazongonzi mwana akapinda kunokubva kwatiwa nejudgment iye mwana wacho asina kuita futi sezvatikutaurawo nhasi semazvamuri kutaura mambo kuti dai mambo akanga inzwai kababa mambo uhure hakuna anovhuma semuchato muchato chao ndombotora kana 15 minutes vanhu vachiramba ndingachatowo here kana ozoti papa yoti tangoti tizviitewo sekungoitwa kwazvinoitwa nevamwe asi chinhu chakanaka munhu angodaiwa kuti ndochatorora uhure haungaguma uhure unohwitineswa nemunhu akahuriwa handiti mazvona ndiye ko-witness iyeye ndiye chete anototaura noti pamunohurana hakuna vanhu vangahurira nemaso medu kana kuti zvingade witness zvohure hakuna zvinhu zvakadaro isusu tanga tichifunga kuti mune defense munotaurirana defense apo takateerera muchipwisana nemunhu apo mai murume wayo akauya here pamba penyu akawanikwa aripo nababa achitaura nyaya iyoyo
munhu wokosumuka pamba pake kuti ndikuda kuenda paanyoni apo ndinoti vanyoni mwana wenyazi zvinoitika wewe. Ndozvandoda kubvunza iye mambo pamusoro imambo ava mai vanotozviziva vakatouya vakatobvudzana namai avo zvemuchivandi ini ndisingatozvizive but ndasingatozvizive kuti pane nyaya yekutoiti mangu the following day ndo pakauya mwana wacho achitonoka kukukukuku vavhura kwamuri kuma5 kuma past 5 to 6 vavhura vatanga kutonetsana siyani zvamuri kuita nababa wangu so and then ndobva ndazobvunza kune vese ivava vari 2 vakandirambira vandazoshandisa mamwe maprotocols ekubvunza amai avo kuti ko imimi nhamba idzi sei makadzisevha muchidai dzadziridzani dzeuyu dzichitsvageni amen imi namba dzaita vana mazero vanotengesa mashamba manhanga imi namba dzaita vana mazero womunani sipo zvangu panyaya andabvunza namba dzaita vana mazero chiite asi mandibvunza tibomirai andazviwa ndazwa kuti zvivamba bvumo imi mune namba dzavo ya dzebaba avava uzamaya haipapo namba ndakaiona apa zvaitika pamambo baba ava nababa vaitowirirana tichiwirirana kubasa zvekubasa ndetoti ndikaona mameseji ndetoti pamwe ndibaba ava kutaura ndikatanga kuona mapika amai ava ndikaenda ndikatonovabvunza murume wenyu chakuda kutaura pano kuti meseji yacho makairatidzwa nayo tozotamba nedare rangu inzwai meseji yacho makairatidzwa nayo ini makandiratidza mukati ona zvikuita mai ava pamwe ndandisingaziva hangu kuti zvii zvaitika pekutanga ndasingatozendo saka amai tiri varume muchiona takadai ndakaregerei kudzima foni yangu inoshanda ina mai avo kana ndikada kuti ndinyatovhurirwa gepu chaiko chaiko ndinoya ndichiripota kuda mai kuti mufungidzira kuti vari honest vanhu vechijoka uda kutamba nedare kana uda kutarisira pasi uda kudzikisira isusu vaitaura vega munongu ndakanyenga mai avo handaurana navo kana makadzikaiwa ezvo mune mwana ari kuyamwapa vachitaura kuti inini mutezo wangu haushandi itoldasi ndakaguma rini kurara nemi nguva yakareba zvakadii but pane mwana aripo amai varume zvatinokuitai I'm sorry to say this handiti kana ndakuda kuita zvinhu zvangu handiti ndinoita zvinhu zvokuti imimi mumire mukati medare muchindipupurira imimi semukadzi wangu ndimire muchindipupurira kuti ava shuwa saka vachienda vachirova ava ambwe nyaya yatinoda kutitaura tinenge tichida kuti padare pabude yatinoti transparent umwe neumwe patiri asununguka but ukada kusununguka hautsamise dare handiti makwa handisi munhu wekuti ndikapuhwe mukana wokuholda dare ramambo rakakura rakadai rokuti ndinoteerera chunhu ndotaura chisina kutaurwa nemunhu ndotungamidza ichocho handisi pakuuraya misha yenyu ndoyandinorwira muchibva panapa ndakati mhai zvamaona zvine kunzwa izvi torai muraso mochengetedza musha wenyu moenda mberi nemurume wenyu handiti makwa nyaya yakanga iri panapa ichitaurwa sekutaurwa kwayaitwa aikona zvokuti taitaurira kuti mangwana tichazoenda kwazviro handiti tapa mutongo muno baba vekwenyu vakati ndanga tichikumbirawo kuti mutongo uri kudzike tikati musina chamakabata mutongo hatidzikisi musi wamunouya makabata zvamakabata handiti ndo patinodzikisa tichitarisa kuti mombe dzenyu dzibve pa5 dziende pa4 handiti makoa asi muine chamakabata vakati mombe 2 dzekutanga ndiri kubhadhara so madzetsi ekubhadharwa kwemombe ndokusiyai muchirara pasi namai vangu munosara muchirara pasi munhu kana uchiuya kwaapiro auye kwaapiro uchapiuza dare
unouya pa isusu kana mukapomerwa mhosva imimi yekunzi matuka amai ava tinoti nhai mhai amai vakasvika vakadaro chavangauyire kudare kuzotaura kuti mavatuka chii vanombopenga here pakugarisana kwamunoita navo imi muchipindura kuti aiwa havapengi saka chii chamunofunga kuti ndo rungave ruvengo rwokuti munhu auye kudare akumhangarirei zvavari kutaura ndo matauriro atinoita kwete kuti tata amai vakasvika here ava ambu yavo lokunzi taitonga pabanga tichirohwa nehana navo vatingataure su kuti mai taitaura kuti mai havanopenga here kuti vataure kuti munhu wandionera muviri wangu endi vachitaurwa pavairara navo vachiudzwa kuti ndakarara nemi kumba kweshamwari yenyu ndikarara nemi mumba mangu vachitaura padare handiti mafo chii chingafunge munhu nyange ukanzwa nemari baba vekwenyu munhu achifamba mustriti umo ongofunga kuita utsinye hwakadaro hwokuti ndakarara navo vakandinyenga nyange mwari havadi zvindakadaro hakuna munhu wechikadzi pateni vakadzi tinogona kushaya one ane pfungwa yakapusa kudaro kunze kwechibhanditi chete chekuti munhu makanganisana mahambenge muchidanana munhu wosvika pakuti andirepa munhu azodii ndozvindatotarisira zvinogona kuitika kwete nyaya yekuti munhu ataura kuti ndakanyengwa nababavo ndikarara navo pakati nepakati achiverekerwa munhu vachitaura kana vachifunga pfungwa dzakadaro wambuya vanenge vane mwoyo wakaipa maya vari kugarirwa pasi avo maya vari kugarirwa pasi avo ungatondiuraye zvenyu mambo nekunditonga maya vari kugarirwa basa izvozvo vakabviswa kuenda kumusha kunohwandiswa kuti vanzi vakaramba kuti nyaya ite value kubasa ava vari kugarirwa pasi maya ava kokubasa kwenyu izvezvi mambo pana ndichida kusvika muna uzoneti kundisvika handiti ka ndanga ndichiti musi wa5 handiti ndo watiri kuti vakaudzwa nemurume wava ko ava vakazenge vondienderei kun'anga kana kuenda kwazviba kunonditsvagira kuti tinde zvekuglazi vachitotaura nemameseji baba ava vakauya nesimba rekuzoti vamhan'ara handitika mushure mekunge ndaa kuti nyaya yenyu iyi yamakuramba muchitandanga ndichifunga mati simba rekudii kumagirasi kuita sei munhu akatorerwa mukadzi wake ndakukuudzai baba mugare makatendera ndinotsamwa to the last extent ndine mukadzi wangu nevana 5 wandiinayo ndozvanzi muri kutora mukadzi wangu I can do anything ava pavaienda kwazvimba nekudinidini aikupai ripoti yekuti vainhasi vaenda kwazvimba ndiani ndivo mambo vaitondifolowa nevazukuru vavo vanogara panext pavo aripo ende pandinobuda vanotondifolowa aiwa mandifonera mandikotine mameseji ekuti tiri kutaura sesi vanotosenza palemburumu baba ndaenda kubasa ndabuda ndikubuda ngwani gologazvaende mukadzi kutoziva kuti ndikubuda ngwani asi tandogona ngopinda mai wauna ndi kumashozo baba makadana nawo wangu yakali basi mune pamaitaura nawe here pamafoni kutaura nyaya dzerudo makatombotaura pari kupi zvese zvinobaza tinozviita zvinoitwa izvozvitike zvishandisa namba idzodzi uyu murume akazina umbowo kutofurirwa nevanhu kana umbowo kana kutoziva haana ngoita umbowo hupi mwana wake akauya chinoka mwana wangu haana uyu mai avadai vachitotaurai muzazvipime munoyegerera kadzovana ose anga kunanga mumu nakananga imi asi akananga imasaunanga mumu
Ndo nduti ngatichenda. Ngati seya kananga imi azanda pamwe. Kwari maregere kuri nanga nanga wakarana musopeti wake. Murume wavasipo kwari kumuchi. Kuti seya kananga imi. Ihure. Saka muka uri unezo. Imi baba. Makachera mbiwa makati kwa waina kuti nditenge prize kuna kuti wao. Kansela. Chinzi waikataurei. Zvikuda mombe nemuromo iwoyo wabata. Womananga munhu uri. Ne why yangu. Ambo amimi mama tu ina nditori na kwangu. Ayo tikutenderei kuti mutaure mukadzi womunhu kuti hure pamasopeni. Mambo. Andizvo ega kuti hure ka. Akaurana ndinemberi kanani. Vakutaura kuti hure Kwa mambo kama mtu bochi mama hure aya. Ndiye of course ito Koma bataure. Manda wana ndisvika pakuti baba vangu vasina. Aya tikakurevera zvitswa kadarika datutaura tichiendera chiwirira. Andika mukataura zvitotaura mambo kataura kutaura. Saka ngani mambo hafaniri gwe vanofana kutaura zvakati zvamufunga imi hazvibudi manje. Inini maya kuzotongwa kakune vamwe vamakangoitira zvenyu izvozvo. Kwete muno. Ani maya kuzotongwa here. Ndatowedzera ipo paya. Danga iri criminal mama Amuchaure nyaya yekuti makamira muzvokutia pia. Hau. Ndo kusini. Chirudzii. Ukuzviza iye kuti darira mambo. Kune zvimwe zvamuda kutaura zviri nani. Tanizvo izvo. Ine kuti pane chandisataura. Ndatoona kuti hapana. Komwe nyaya yangu pera nasizwa kumupurisa vaida. Mupurisa aita sei? Sure. Handina. Mupurisa aita sei? Handina chandotaura. Nekuti ndoda kuedza kuti baba baba. Ndekuti musvike pakuudza kuti uzamuka zomunhu hure pamberi pedu. Mutotipa umbo kuti hamuna respect ndokuti majaira kuhura. Ndo vakamunyerekera izvozvo because ndimo zvati hure. Ndochokwadi chiripo. Imi makawa kuti ihure ka. Imi ndinoziva hure wake. Ndozvamavinga kuno kwapiwa kuzozadzisa. Because munge kuti hure amai imi ndoziva hure wenyu. Ndoda kuti hure ndizande hure nemi. Kana muri kubasa muri bosi kubasa. Isu takabva kumabasa tairema famba nemarendi kuruza kubasa. Musatarisire basi kunyanya. Imi timi muchiriko muri simba rekusenza. Isu takatoenda kumabasa tikatopedza tikadzoka. Uyo mudharara ako is a former headmaster by profession. Uyo mukadzi uyo akanga achishanda mukanzuru. Ini ndakashanda ose mabasa. Atidade nawo ekuti munouya munoda kuti kuposta kwamunoita kubasa muchityisa vanhu vanenge vari pasi penyu. Takatonga vanhu vakaihura nevakadzi vakawanda muno vakadzi vevanhu. Mukatarisa nyaya yake anenge ari bhosi anorongera madhuti. Tine mukadzi waihuriwa panhika paisiya murume aganda aendeswa mumugodhi. Iye munhu wobudapo nanga straight kunohura nemukadzi womunhu akabatwa. Hayi mambo izvani. Handimabva. Batika muri kutaura kakumukadzi womunhu. Hure ndiri kurwadziwa kwandiri kuita. Ayo amika akarwadziwa baba. Ndakuona yangu. Aiwa izvo zvirikuisa wana nyarara uya. Ndewei kwatiri. Ndiri kuziva kuti ndikatsera. Ndozvo zvanenge ndikutaura. Andinomuzanugara chiuya. Akupi ndomuzira kupi. Kwamutsvagire vanhu. Ane basa reiye. Agara kutenzi. Mupurisa wacho ari kupi? Imi mutsvagire vanhu. Zvimai muri pano muzuya. Aiwa wasa. Izvi manje totaura chokwadi wondisunza. Indi ndiri kugarirwa pasi. Kwamboni kugara. Sorry baba. Maku accuse vanhu vakawanda. Mataura nyaya yemupurisa angadapa. Atada kuuya kuzoziva kuti iye ndiye anenge achindidadira kakuti hamuna zvamu. akukanzira kuti maku ati vawiri muno. Panondipa mambo kapano naye baba. Ini ndiri kufuudzira mutongo wavo mberi. Moti kuti plus 1 mombe ne1 yekuudza mukadzi wemunhu hure pamberi pedare. Ende iye vari kutaura kuti tinowirirana naamai avo. Izvezvi mhuri yangu yakatopazika 100% kuti kunyepera dare. Zvinhu zvamwari. Vakaenda munoita project yekumari. Mari ipi kwe? Aiwa chimara chama. Nai mambo yamawedzera ngenyu kana kuti ndiye. Ndiye daro Siri kwini tiri hure, ndiro hure ndosvika mwene vanohura navo ndovanodudza kuti hure. Ivivi munobhadhara wacho wamukutaura kuti hure pamberi pedare. Pamwe nendiswa akutorwara imwe kutoshautaura choga. Mondouraiswa nemunhu. Mama wao zvakadaka kudare asi mimi kutotaura choga ndotozvirwarira. Sai
ndinotya inini zvandinokumbira mambo angu kuona ndokumbirawo manotsi ndichikwapiwa ndokumbirawo manotsi mai manotsi ayo ndinokupai Mvura but isusu hatimire atumira patombo isu tekredu kangokwana kwana chete kana rakatokwana izvozvi musi wemanje ndobasa tichita rokuitirai maerosifu apa ndotakuonai amudi kusaina futi ndokukumbira manotsi nokuti izvo ndinoda hatikupei manotsi acho hatikupei chapa kusaina hatikupei hatikupei abozi mimi manita kukumbira kusaina amudi hatikupei toda kuona usitagoni wakamira sei ndosaina kuti kudii baba aiwa akasati mundagotaura kana chandataurawo ndechipi mambo hamusati mataura ndinoda kutaura kuti inini handasi paifona inini hamusati mataura here handina kutaura baba muda kutangidza aiwa kuti uyu nditaure mega mamutipindura kuti akati zvakati mambo tinosenza nezvavakataura pakutanga zvanhasi zvokuona izvi pachawo iwe udi kana wasvika ikoko unotipa nhamba dzageneral manager wepakambani penyu undipewo unotauraundipewo nhamba dzenyu namambo kana ndokupa dzango skovapa utipanzi ndibipei apa namambo nemunhu ukaona tichikubvumira kuti dzoka kwapiwa mwoyo wangu unenge uchitisaka vati mambo hamuna kundipa mukana wei wokuti izvo zvake ndiye mameseji ake neino asi uyu matora wani mameseji ane angu nayo kuratidza kuti angasina umboonekataura nyaya yapiwo imanzwa mataurira maitani baba muchitanga imopo amunanotoitira zvinhu zvendiyani muchaichaimushini matangira amaita mutaura nyaya yedu hatoiti muchipindura pamatotaura zvikuadhuza vanhu ane mari ipi ainaye anotaura kuti mari yatinoda ane mari ipi zvakaendaya ndisina kutaura motisitadopedza iso uyu munhu wandaitaura nayo yachiratidza kuti anaumbo isatopedza iso baba iso